kuti kana vari ma leaders yocho ngava create employment inini kungodza mai vangu kuti mai vangu munoenda kuhamba kunoitei kadhi rangu iri endai munotenga grocery mai vangu oi mari ende munotenga grocery hawana need yekuti mai vangu vapuwe hamba vanhu vari kunopuwa mahamba ma 40 years 50 years vamwe vacho vanokwanisa kutozvishandira vakreatereka employment isusu tikungoda one leader anotipa chirauro 1 ne3 maworms. Hello and welcome to my channel. If you are new here, please do subscribe and hit the notification bell. Kunoka subscribe audara ndinoti murich dadiso changu ndo dada name guys. So pana ino channel tinonga tichikupai ma updates ari kuitika mune nyika dzakasiyana siyana, mungawa muzimbabwe, kungawa ku America, kungawa ku South Africa, kupi nekupi plus mangoma guys pajango studio ka guys, musarashike ka guys. So guys ndikumbirawo ka support yenyu guys, ndikumbirawo ma like yenyu, ma comments enyu plus ma subscriber guys. I want to order the name guys. Don't verify guys. Ndokumbiro ma comment, ma like ne ma subscriber guys. Ma video ese ndonga tatumira muneta kuti zviite zvinhu zvangu guys. Thank you. So without wasting your time, zvonere zvatinazvo muzora nhasi. Watch out. Iskoti sakupanya ane vanhu vari kubatsira. Zvinotozikanwa nevanhu vacho vari kubatsirwa. Inini handina help yandakambowana kubva kwaari. And the majority yema youth haina help yakambowana kubva kwaari. Kune ma structures awo ekupati kwawo kwavanopanana zvavanopanana amene machikeni ini mahamba. Inini handisi kuda kuhamba ende mai vangu ndotorwadziwa ndikaona mai vangu vachiita toyi vachienda kuhamba. Noti ndozvandofunga ndezvokuti kana vari ma leaders yocho ngava create employment inini kungodza mai vangu kuti mai vangu munoenda kuhamba kunoitei kadhi rangu iri endai munotenga grocery mai vangu oi mari ende munotenga grocery hawana need yekuti mai vangu vapuwe hamba vanhu vari kunopuwa mahamba ma 40 years 50 years vamwe vacho vanokwanisa kutozvishandira vakreatereka employment isusu tikungoda one leader anotipa chirauro 1 ne3 maworms. Tikangopuwa chirauro 1 ne3 maworms tinobata fish dead 3 tikabata fish dead 3 1 todya 2 totengesa totenga mamwe maworms 10 nechirauro chimwe chechitu ndodaidzawo shamwari yangu yepa next door ndotichaoko chirauro chine 5 maworms indinewo chirauro changu ne 5 maworms tichitoenderera mberi ndozvinhu zvatiringoda zvinoendesa nyika kumberi zvekuvhota. Mudhara I want to change mudhara, tinomuchinja mudhara every day mudhara tautenge mapenzi mudhara mulife. As that makes sense. Una chekutanga vino mungwangwa lapo mungwangwa ni makore mangani 31 years ni payslip andina